Tinokuchingamidzai tiri kusangana pakuverengwa kwebhuku The Great Controversy. Nhasi tiri pachapter 11 yakanzi The Protest of the Prince, kana kuti chimurenga chemachinda ekuGerman. Tichiri munyika yeGerman, saka machapter adarika takange tiri kudzidza nezvaMartin Luther, even chapter 7 nechapter 8 achimiswa pamberi pedare reDiet, pamberi pedare kuWorms. So pachapter 11 pakuchibuda iyo nguva apo machinda eGerman akange akudefenda the Reformation. Now ndoda kuti tinzwisise pamachapter akapera kuti takabata kuti Martin Luther ari paWorms akataura zvakabata machinda, zvekuti pamwe machinda akaona kuti Martin Luther anga ari serious uye kuti shoko rake rakange riri rechokwadi. So muchaona mazuva aya atakataura kuti Martin Luther anotaura against kutengeswa kwema-indulgence, macertificate aiti vanhu varegerwa zviwi. So paanodhinaunza zvaiitwa naTetzel kana muchamutondera aitengesa macertificates, maprince akawanda aitendeuka. Saka muGerman makaguma maprince akawanda kana kuti waitonga matunhu wakange wakusupporta the Reformation. Anga ari overall the king ainzi King Charles V, uye kuti mambo anga ari pasi pake wainzi iwo King Ferdinand. Saka mamwe maprince ese airipota kuna King Ferdinand. Now chapter 11 yatanga even first paragraph ichibudisa kuti the protest yakaitwa nemaprince padare rakagarwa muna 1529 yakange iri huru kwazvo, zvekuti kubva munguva yevaapostoli kusvikira ipapo hapana declaration of faith yakadaro yakange yamboonekwa kana kuti yaitika even muRoman Empire yese. So maprince aya anotaura pachena kuti isusu tiri kutsigira Reformation uye kuti tinotenda muna Jesu basa rekufambiswa kweevhangeri ngarienderere pamberi. Muchaona kuti King Charles V akange ari kukrasha Reformation zvekudaro zvekuti akanga asingaidi, asi zvinonzi nguva yese paaisimudza ruoko rwake kuda kumisa rumutsiridzo rwaibva rwarasirwa kurutivi. Maybe dzimwe nguva kwaiuya the Turkish army from the east, dzimwe nguva kwaiuya France, dzimwe nguva aiwe Pope. So paiitika hondo idzodzi dzese, mareformers aiona mukana wekuparidzira bhaibheri kuvanhu, because mazuva iwawo bhaibheri raisatenderwa kuparidzwa kuvanhu, uye chokwadi chemubhaibheri chainzi hachidikanwi, tinongoteedza zvinongotaurwa nechechi yeRoma. Now panozodaidzwa musangano wadataura the Diet of Spurs va1529. Now mugore ra1526 kwakange kwambogarwa futi mudare paSpurs ipapo rakange rapa religious liberty kumatunhu ese, achinzi maprince nevanhu vamunotonga muri free kuita kunamata sekuda kwamunoita muchishandisa conscience dzenyu. So at this time na 1529 zvakange zvisiri izvo, because pange pava kunzi papa havasi kufara nechechi yeRoma haisi kufara, because mari yakange isingachauyi uye doctrine reRoma rakange risingachatichwi zvakazara. Saka painzi chiri zviri kukonzereswa nekuti vanhu vari kungobvuma zvitendero zvese zvese. So muchaona kuti paSpurs apa maprince vaidaidzwa yonzi maevangelical prince nemhaka yekuti vaiadvocata for Reformation. Vanobva vatanga unzi musaparidze, hatidi kukunzwai muchiparidza, but paiswawo pachena kuti the elector of Saxon,
takambotaura nezvaElector kana kuti mumiririri wenzvimbo yainzi Saxon unozonzi ange afa, saka akamutsiwa ainzi Duke John. So ndiye unongonzi akaramba achisapota reformation zvekuti kunyangwe pakange parambwa hapo kunze hapasi kudiwa unzi paparidzwe. Vanhu vaienda muchapel yake mumba make vachinzwa vhangeri because mareformers aingoramba vachiparidza kunyange zvakange zvarambwa. Umwe wemachinda unotaura concerning kurambidzwa kuparidza kwavanga vaita kuti let us reject that decree. In matter of conscience, the majority has no power. Saka muchaona kuti padare respes iri 1529 rinozoitwa vanodzi musaparidze, hatidi kukunzwa muchitaura anything. But maprince anomira achizvidefenda achitaura kuti isusu hatisi kuzomira kuparidza nemhaka yekuti kuparidza kwatiri kuita tiri kubudisa maerrors ari muchechi. Uye hatisi kuda kubuda chechi asi tinoda kugadzirisa zvimwe zvinhu zvatiri kuona zvingaita problem tiri muchechi. So muchazoona kuti King Ferdinand vandataura kuti anga ari pasi paKing Charles anozotanga kubhega maprince kuti vakomana musadaro, munoda kuti ndizotarisane sei kuna mambo plus munoda kuti titarisane sei napope. Izvobudisa pachena kuti even nanhasi pane vamwe vanhu vanotya vanhu kudarika Mwari, vanotya vanhu kudarika doctrine yaMwari. Anenge atonatsaunzwa zvakanaka kuti zvakati hazvidikanwi, ibvai kwakati kune nhema. But munhu anenge achida kungozama kudefenda kuti ndozonzi chii nevadzimai, ndozonzi chii navana baba. So pane great danger yekuda kuzama kudefenda iwe waona chokwadi. So King Ferdinand wanozoti nyaya yenyu ndava kukumhangarirai kuna mambo. Then maprince anobva ataura zvinhu zvandibata uye zvandishamisa because munoziva vanhu vanotonga vananga vaine authority kashoma kutaura mashoko aya. So ndichangoawerenga papage 203 zvinotaurwa nemaprince aya. Anoenda iwo kundoti may the Almighty, who has given you grace to confess energetically, freely and fiercely, preserve you in the Christian firmness until the day of eternity. Pari kubudiswa pfungwa yekuti marefoma anobva avaudza kuti isusu hatisi kutya zvamuri kutaura izvi, asi Mwari atibetsera kutaura pfungwa idzi. Ndiye wataa kumhangarira ishu yedu. Kana zvaramba pamatare epanyika, taakuendesa kudare raMwari risingakundikani. So muchazoona kuti rimwe zuva during those days Philip Melanchthon, tanga tiri kungomudzidza shamwari yaLuther, adotora umwe murume ainzi Genius wanoenda kurwizi, ari kubira rwizi vari kuyambuka, vanonzi vakabva mastreets eSpears kuenda kuRhine River. Vari kuyambuka anobva amuti, ndaona an old man aita appear to me, akandiudza kuti Genius unoda kusungwa naFerdinand. So muchazoda kuti zvinozonzi wayambuka rwizi anozoita later confirm Melanchthon kuti iangel yaMwari yakauya kwandiri ikandiudza izvi, because anoti ari kudzokera kumba anobva anzwa kuti shamwari yake Genius anga ari kutsvakwa naKing Ferdinand. Anga ari kutsvagirwei? Because nezuro wacho kwakange kwaparidza muparidzi ainzi Faber, who was a Roman doctor. So Genius anobva ataura against maerrors anga ataurwa naFaber. So Faber anobhoikana obva amumhangarira kuna King Ferdinand. Ndokusaka vakazotumira mapurisa kuuya kundomutsvaga. Izvi zvinobudisa pachena kuti chokwadi ava vanhu vaimiririra ava vakange vari kumiririra even zvaikwanisa kuvaurayisa.
Finally panozotaurwa nyaya yekunzi panoda kuti paitwe musangano mukuru uri including the king because anga aripoterwa. So King Charles wadoti regai tiite musangano, maprince ngavauye vazvidawirire. Uku kunonzi kwaityisa because vanhu vaikwanisa kufa, because remember takataura isusu kuti mazuva aya the church yakanga iine power yekuti ikati munhu ngaafe aifa. So marifoma ese anogadzirira maprince aya kuenda kumusangano wanga uri muAsberg. King Charles V wakange wariko, even King Ferdinand wakange wariko. Zvinonzi vakuru weRoma wakawanda wakauya nemamwe mapopes maduku ava, wabva wasvika pamusangano uya. Chatoda kuti Martin Luther anovaperekedzawo marifoma, that is maprince ava, achivaimbira rwiyo wekuti imi musashushikane nezvakawanda, tarisai kuna Jesu, ndiye muwambi nemukwanisi wekutenda kwedu, uye kuti isusu hatidi masoja kuti timire nechokwadi. Mwari mweya mutsvene ndiye musoja wedu mukuru anotidefenda when it comes to issues dzine chekuita nechokwadi. Muchaonawo kuti the elector of Saxon watataura John Duke ndiye aitonga dunhu reSaxon iroro. Anonziwo nemakanzelmen ake, mambo musaende uko, prince don't go. But John Duke anoti no, ndichaenda ikoko, kana ndafa ndafa, kana ndararama ndararama, tinofanirwa kumiririra chokwadi. So maprince akaenda. Martin Luther unonzi akavaimbira nekuvasimbisa pakufamba kwavo. Wasvika paya, zvinonzi Martin Luther anga arambidzwa kupinda muAsberg. Why? Because akange akabhanwa from the church, akanzi ngatimubudise mumachurch records. So Luther was separated from Rome, from the Church of Rome. So vari imomo ndafarira zvakataurwa naJohn Duke, adoti inini kunyange ndikaluza ushe hwangu, ushe ngauruzike, kunyange upenyu ndakazvipira kuti huruzike, asi timiririre chokwadi, kwete iye ega asi nemaprince akawanda emuGermany. Saka as you can see, nyaya iyi yakaita upper hand pakuti wakange wasingori maordinary men wakange wakushanda nyaya iyi, but maprince kana kuti watingati watongi, madzimambo aitonga muGermany wanga vari pasi pamambo mukuru. So pane pfungwawo yekutoti Mwariwo vanodawo kuti madzimambo ashandewo kufambisa basa rake, darisangofambiswe nevarombo chete vari from a humble background like wana Martin Luther, wana Ulrich Zwingli, wana John Huss, wana Jerome, wana Wycliffe. Takadzidza kuti vazhinji they were from poor families, but Mwari is also willing kushanda nevanhu wari in power. Ndiri kutotaura iko zvino kuti ngatiitei basa raMwari varume, mungava muri madzishe, masabhuku, basa raMwari. Mwari havadi vanhu vakadzidza, zvinonzi haadi vanhu vari qualified, but he qualifies the code. So hazvina zera, hazvina status, zvaMwari zvingori nechido chekuita basa ravo. So zvinozonzi pacancel iyi Luther anga asipo, but pfungwa dzake dzanga dziri present nemhaka yekuti vainyorerana tsamba. Luther, Melanchthon netimu ravo ndo vakazopiwa charge yekuzonyora even maconfession. So painzi maprince uyai munyore kuti we are confessing kutenda muna Jesu. So zvanga zvakaita like kuti panodiwa list yevanosaina kuti in uyu nauyu nauyu vari kuti vanoda reformation, vanoda kuparidza nezvaJesu. So maprince akawanda they signed, including Melanchthon, including Luther, including even John Duke nevamwe vese. Dare rinotanga
Zvinonzi varume ava nesimba raMwari Mweya Mutsvene vakataura zviri so bold zvekuti one pope anga auya akabva aitwa convinced zvekuti akataura kuti varume vane chokwadi. Even King Charles pachake, he was shaken. Even wese vakange varipo, they were shaken. Vakati in fact zvinotonzi King Charles wakatotaura ipapo kuti varume ava zvavari kutaura ichokwadi, ende kutaura kwavo kwakatranslatewa kukaseculatewa munyika yese yeGerman. So reformation apa kunyange zvavo King Charles wasina kunge wachida kuti zvibude public kuti wakange watenda, but privately wakange watenda the reformation. Munyori abva abudisa pachena kuti seed yeprotestantism ndo painobva apa, ndo payakarukwa, ndo payakasimuka. Even zvimiso zviri protestantism modern day zvinobva pakumira kwakaitwa nevarume ava maprince eGerman kuti isusu tiri kusapota reformation, and in turn Germany yakabva yazotanga kuve a Protestant state. That is dunhu kana kuti nyika yakange yakuteedzera chiprotestant, yarasa dzidziso dzakange dziri kubva kuRoma. Pane chinhu chandoda kuti titaure ndichipedza, chandibata chandati ndo ikava prayer point yedu yatingada kunamatira nhasi. Zvanzi Luther because anga asipo paAsberg nemhaka yekuti akarambidzwa, but unonzi ainamata 3 hours a day. Zvonzi imwe nguva aiendesa kuBible study, imwe nguva aiendesa mukutsanya nemukukumbirira timu rake rese, madzishe ese akanga ari kumusangano kuti wataure sezvinoda Mwari Mweya Mutsvene. So pandakandiri kustadha nekuita maresearch ndazoda kuti aispenda zvekuma 9 hours in prayer nemumaBible study nemukunyora zvinhu zvaMwari. Ndo pakange paine secret yesimba rake. Hausi mucherechedzo here kwatiri vana vaMwari vari kurarama mukati menguva yanhasi kuti tinoda more prayer than kutaura? Ndichada kuti vazhinji vanoita excel panyaya dzekutaura, but panyaya dzekunamata havanyanyi kufokasa nekunamata. Ndaona kuti varume ava chakaita kuti vamire even against the Pope, because remember the Pope ndiye aitonga world yese at this time. Chakaita kuti vaprotest even against makings aya akange aitwa installed nemapopes kwaiwe kunamata. So tiri kuti mukati menguva dzino nenyika ino nekaomeri kanoita upenyu nezviratidzo zvese zvekuti nyika ino yakuda kuguma, kumiririra chokwadi hakukwanisiki nekungotaura chete, asi kunodawo our participation pakunamata, pakutsanya nekuita maBible study. Ndo prayer point yedu nhasi kuti Mwari watidetsere kugona kunamata. Vadzidzi vanoti Kristu tidzidzisewo kunamata, zvoreva kuti tinofanirwa kudzidziswa naMwari kunamata nekudzidza shoko rawo. Tikaona mukana wekunamata Baba wekudenga naKristu Jesu muponesi, tinokutendai nechapter 11 yebook The Great Controversy iri kutaura iyo nezve the protest of the prince. Tinoda kutendai Mwari nekuti taona kuti zvakaita kuti varume ava vamire kwaiwe kunamata. Tidetsereiwo Mwari, tibate concept yekuti tinofanirwa kunamata nguva dzese, kunamatira Mwari Mweya Mutsvene anotidetsera pakudzidza uye anozotidetsera pakurarama zvatinenge tadzidza, zvikuru sei kukumirirai panguva yekuedza inouya. Chiwaiwo nesu murambe muchitikomborera patiri kuita masamaries aya kusvikira bhuku yapera. Tanamata nekutenda muzita raJesu. Amen.
eudhamaresi ndo 07800851616 kune vanoda kupinda mumaboka atinoisa zvidzidzo izvi nguva nenguva. Please ngatitange tawerenga patinozoita summary tiri kungotaura main points muzuva rinotevera tinenge muchapter 12 kutaura nezve French Revolution.